Every time Pandora knew I record you. I mean, not to was a name sign here. Can I quit? From all our past meetings, I recorded everything. Saka effort ya kweyese, ya kuti mimba ipiswe. Chi, she say, she is safe with me. Kana usingadi kukomplaya. And she fire, they got to say, I'm going to answer the young one with the other. She knew it was finished. The cover popo terabam indicati, put him to Ziva, Mam Chanino, Mam Chuo now, Chum Chinda or Kumuo, tomorrow to some dudes of the men in Emma and Gavari Panap, like a voter and Kumbira number the men in Emma and Umbago in Ugar. What are you doing about that? What a speed. And this kitchen speed. We are going to go for introductions, blah blah blah. Nanas. Dishakangumir. And then what next? I don't know why Slimy asked me to go. I don't know why Slimy asked me to go. I don't know why Slimy asked me to go. So I don't know why Slimy asked me to go.
Yes, Slim, you follow whatever he says. For once in your life, I want to tell you that you are not good. Shawuri, we may need to go to Mulumekana to come up on Funza near at the sea. And the Kana Pushins put him up on the room. Madame Gundins were my name. Those later put him room at his pump and yep, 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 What's your brother? What does your brother have to do with you and I? About our point. Okay, fine. I'll give you the benefit of doubt. Okay, my love. Let me do that for you. Medical bills got you down? Giving you sleepless nights? Take a new step today by ensuring your family's future dreams. Invest in health insurance now and breathe easy later. Join VTEC Medicine Insurance and get covered for doctor consultations, constant supply of acute and chronic medications, hospitalization cashback, blood test, packages starting from $10 and $19 a month. All these with no shortfalls, no age limits, no payslip needed. Get in touch for more information and available packages. So, zina chifunga ka, ndivona kuti pa August imona. Tokutsvaka a nice place, yatotora nabva kuna mama. Mari yose iri panapa. Iwana timbi, iwana dita, everything, iwana tandi. Tokuenda out, zvezvo ngospoilana zvezvo ya. There's one up in the movie. It's nice. No, so. So, no, so, guns or come, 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 a nice place, come, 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 enjoying yourself. What do you think about that? I think Because I'm love. Mumba. Mm-hmm. Yeah, idea can act. So, I'm not a judge. Oh,
It's an experience now. Kana vazouyawo tongozoitawo kuti chi asati zogona kuvasangana mai vangu namai vavo handinoziva kuti iwanda hondo yacho notoshaya hash kuti ameno mandalaya autoziva haizoregi akakawo dzimwe nyaya so dzekuti adzinyarariki unenge uchizama kuda kudzinyarara kuti uzogona nyaya dzadzitombonyarariki atanga Yeah, this is one of my cars. One of your cars? Yeah. How? This is one of my cars. One of Koro. Yes. Naiwe. Yeah, I'm going to change. Muzoyaga. They don't go cool. Imi tagara pano kwemakore akawanda kudai. Tete vakauya pano mukavabvunza dress kwana Emma. Ini makazwa kuti mukandibvunza ini andimbofenda kakuudzai makunobvunza imi. Kuti udzai ari sei Emma. Ari sei Emma kudi kwana imi wandaona kupi? Pane makatoenda. Ah, Mai SJ uma. Tete kuwana kukodzera mafambiro kaita nyacho. See, why uchindifungira zvakadaro Mai SJ? Because of one mistake, what was you going to forget Murmu and Omkazi? She went because of her beans. Nigga for Tomkazi, which two. Don't get Tomkazi, which two, Amy. Tedoko can do a little panoga, the Audi, Ama, Audi, Ama, dear. Ama, one and the end was Ziva, Isipo Panap, Ama, the wood is losing it upon. Dexter Panap, Timbena Panap, Ama, one and the Ziva against the pan on the aim. They are going to differ the second half and do to ah, send the pair of dress your aim and the question your ama. Do my people want to get what dress your aim about. You walk to a link as well. Can I be such a stupid place? But best day, I'm going to say, Tete makondova ndichungurudza pano ndiyo ndivanyaradza ndikandisana ne love nehama ndifunza kuti wana imano gara kupi ndigoshanya unshanyira hama love nehama izvezvi iko zvino ndeimwe Dex akauya pano achindibvunza achibvunza zvinyaya zvakatibvunza zvinyaya zvake imi ndakakudzai nyaya imi akubvamba kunovavira mwana akunovhunza nyaya dzenyu iwo hama yako yaichati aichipesanesere chiona chanhu wacho namanje anokuudza iwo ndibvunza ndinomubvunza odzoka Is that all that? Don't move the foot. I'm not going to do that. No, I'm not going to do that. Cool.
Kwaku nyerere ni? Na ndisini. Auziji. Ndani kupezo kuziwe. Chambu ona angu. Na, bana chambu ona baza tu yendo. Chambu funga ini. Kufunga jita unofunga? Kutu mdodi isu. This is one of my partners and trader now. In fact, one of the things I trade. I'm going to phone. Oh, phone. Yes, and for us, I'm going to town. Because I can go and go there. I do what? I will go to the bottom of the day. That's right. No phone. That I would be. I'm going to go. I'm going to go. But you said that you don't want to be a better sure. But you know, I like it. There's a go home rope that scored. There was no way an answer could see. I see it. There's a go home rope that scored. So go thank you, dear papa. But anyways, that was a deal. Those are deals. The decision is yours now. Kuti doto riya wari regarri mumusorere kama ari pokota urudai. But iwe ndikona kuti kuchengeta matoto manje. Doto rikawe wari garri mum. Wari ga pokota pa worashira uko togara zvakanaka. Now I'm talking about going out. You will be busy zvako zvinopa BP zvekuti kwai ye Kim ye Emma jeji. Is she a threat to you, Emma? A threat? Emma na Kim wakabatanzo mare tu abafu wakaita beautiful as you are wakunezo right tuzura warai tuzura madzimai wose mrai nimo ni madzimai wachechi kwenyu wose obatanidzwa oita madzimai wana abafu wakaita beautiful as you are. You are the most beautiful lady in this world in my eyes. Apana munhu anofara mbozo yao zvinokwanza kudisturb or mudi ndakaita mistake yangu one. Do his own mistake, you know, and I corrected it. And did not mistake and did after the movie. Do his say on Kazwa. It's okay, dude. It's okay. What is love without trust? Because it seems as if you don't even trust me. When you see me, you see a woman nice. Or one has a shumba, a family. That's not me. I'm a gentleman who really loves you. Whatever I do, I will make sure that I don't hurt your feelings. Sakawasa fungas in the bus. Please. We're together. It's fine. You got to put it in your mouth. You got to put it in your mouth. Kule. Kule, what's that telephone number? I wonder if one is rented.
Mota mona phone yanga iri pa silent sandira kuda kutouya nda go delay wakule aiwa boy tokana kusvikira mota pakawa chipazera pakuenda zuva rose night extra aiwa wakule nda kutouya nda go delay pane pane zvanga vachingopedza pedza ma final touch komuripo muripo kamiripo ene muripo kuno all right ndikuuya kule nda ndatosumuka ndatosumuka kuuya kule makoche ndakakuteerera kwandidzwa ndisaita abortion ndasiyana nazvo but now manje baba vemwana ndavawana and sekuru vakandudzwa kuti kana ndatodaiso ndane pamuviri ndafara kutizira manje inini manje kunogara baba manje tololo tololo yezini kuti handizivi kuti anongarepi tete kuti serious here chi kuti kunogara babe mwana hamuchakuzivi handikuzivi kuti vanogara do aya muri fani pati imimi ndikutoona hamuzvoni zvekutongoradza zvega kuti izvoni nhombo yaifanirwa kuenda ikoko inofanirwa kuti inde kumuridza ari right ndibvunze kuti ndiwe here uri right kunatsozviziva kuti takati kwete tikatichaita plan ndikakutirira ndozvandikukunza ndikatsvaka maoptions angu. Ndikungozvinzi sendangotaura pangoti machi hamusi kuziva ndikangoti maybe zviri kukuudzai kuti wei hamukuda kuita nayo aisi izvozvo zvofanira kuti ubudirira hapana chimwe chinhu chinofanira kubudirira pane ichochocho zvototi zviite nini kutokuudza maybe yo ndongatondibatsiri kuti titsvake ndinitofanira kutokubetsera tondonzana tino tonofamba chinoka madhu evanhu kuku tayawo pano tiri kutsvagawa menova kwasha ndiwe bhururu yangu ndiwe bhururu wangu uri kuda kuti ndiudzani kuri kuti bhuti venyu vatinzwa chokwadi kunzi ha takazoona muroora achifamba akandendedzana tete vachinosvaga kwemukwasha kana uchida kungondisiya wavo amen asi chimwe chunhu ndiwe nakeli mukuzviziva nyaya baba muri tu ndenyaya ndikainzwa ichibuda ndozva kuti ndini hakuna munhu mutisi tiri vatatu vari kuziva nyaya iyoyi saka nanhasi hamusati makunditrusta kundiziva inini ndokutrusta but ndikokuudzawo kuti kana ndiwewo chero ukazozvinzwawo ungoziva kuti vanhu 3 chete tiri 3 chibaba madiyawo zvamira sei ase mwira sei bo zvokuti bo une badi badiri badiri kukisira emari mira unoti madhiri ari ikoko here ndaidangoinkwai something ndimota mani mafoni muchiita zvinhu zvezvezvi ya ndobasa iwe unogona ri kuflasha foni zviya zvongoi flasha nemabhatana wongotora foni wongoita mesi dzako yoflashi mazi 2 minutes mazevi tozvikwanisa but haufeti your pocket mira kumanyira kumapoket watovaaaakatavantazvezvehomwe ausati wanyaina kuari kuenda watova kumbudu tosikirwa basa anipambataurao zvatopera iwa unless minimum information yamuda kuti anditora iwa haisi foni yangu iwe iwa kwatova kuenda masipotsa utoti zhedi hombe rekutoti ndemunhu kwadaunza neushopu kwake anditi wotemera angoisa foni yake pasi chete iwo woi flash ndivari foni iwe ngoflash waisara nemuridzi wao chanokura kungo iye anofanira kuwana foni yake yavanyuwana topedza masposi chete apana ti kana wangodaro manje nemari yakuda kuti takukandira mari apana nyaya mazivi 2 minutes saka zvandoita manje ndo reka nditi mangwana ndichi ndiva ndokutora ndakutora mangwana ndounongedzera shopu inokosara mumota do your thing
kana flash ya phone ya flashika ndakanoverenga zvabo but are you sure kuti mabhatani nokuti kaka azviti computer zviti chii hapana chitombodiwa oh my two hands ne phone ya zvirope sanambe yako atopera sanambe yako mukwanda njiko ngati kutora ma haizi haizi kana nyamukati munoka muri imi aiwa ndiwo ndaichitaka unozoona kwandi yambudza zvimwe zvekuti asina imitete muri kuti netsa muno tomtsvaga se amuna phone number yemune here phone number na mufona kamunhu wenyu oya kamotora namwe munoratidzana kumba ha kumba ka makuru andinozivi unozova kuti kudhara kwandaiziva kwaigara ka kwato vakakari ende akabva kuno kwaigara ikoko hora asi mimi pese pamaita zvinhu zvenyu izvozvo zvamakazokwanisa kuti muzoita madhiri yenyu muzonyeperana kuti mwana ndewako ye mambo zvitira maibaita kuiwe bururu vhise chokora kuti anzi kunyeperana ini ndandiri munhu anga nemission dzangu uzviziva zvekuti ndizotsvaka kuti munhu anogarepi azoswera sei azodii zvazvisimo musoro ndaingoda ngu achivha nyaya dzangu chete kungosvika padhiri nango zvakadaro tichi munhu womaida akakuita nae tiri naye but pane zvimwewo zvimwe information inenge yamufanirwa kugara mungori nayo nayo semunhu akachangamuka mungangoita zvengoti ndiri kuda munhu wedhiri mukosisa dhiri chete sha ndambozvigaya zvinhu zvese izvozvo ona kana kuti ex makoti pamba pangu hopa shika sei pano tete it's a small world tete ex tete vatipa mukati pangu kuri kuda kuti tete here kutongoti wo hatizopindiwo nemoyo sezvamunoita it wasn't necessary kuti munditi ex makoti yesho ndiri kuti utambawo kwakanaka nenewo saka kuti tete chachata chipa kuti tete yesho Anyway, ndauyawo nenyaya yangu pano. Ndinokumbirisisawo. Munotozviziva kuti ndadana naSlimi. Zvamunotonyatsoziva handiti. Saka ndokumbirisawo this time siyanai nemufesi wangu vedwe. Siyanai nemufesi wangu. Ndokumbirawo musiyane naAfrica. Aisha. Afrika. Ava zvokuti ndodana naAfrica unozvizivira kuti. Nyadze indiri kudziziva wai ende pikireni ndakariona mufoni yemufesi wangu amenoti muri kuzama kuramba here kana kuti isino like ndiri kuramba ka but mubvunzo ndiwokuti iwewo uri kundiudza kuti africa yakandiudza kuti haana munhu ini ndine munhu weafrica saka stori yauri kutondiudza itori nyowani kwandiri audza kuti handamunhu but ini handiri kukuudzai kuti ndiripo munhu pane anombotaura here kuti ndine munhu anyway pavarume But point yangu iri pakuti imimi family imimi handichazivi kuti problem yenyu iri pai chaipo chaipo nei because Slimi akandirasisa handiti now iwewo waakuita take cake nemufesi wangu handisi kuziva kuti mukundironda tsimba here kana kuti hamundinzwiri wose ndava kutochemberazve muchingondita take kana nechandakakutadzirai mundiudzezve of course ndiriraiti handimukunzwa nyaya yandiri kutaura apo munenge makazvitakura futi ndosaka ndiri kubvunza kuti uri right here sezvauri kungoona uright akaita kuti ndidaiso ndiafrica saka iye kana uchiti uri munhu wake zvatokupa mhinduro izvozvo yekuziva kuti munhu weafrica ndiani oh vadiwa vatariri aiwa nyangwe zvichifanana aiwa nhasi zvasiyana pauya kule mauchi aiwa tirikungoti subscribe share and view Magtom Media usarasika ipapo ubaya chibatani chako ka wana notification wapedza